right zvatanga manje telefriend to telefriend kuti Kulian is online zvandiri kuda kuti muite panapa ndezvekudai so ndoda kuti undiudze kuti where are you watching me from so that tichizoregedzera chionesana nyaya yange iri kunetsa panapa ndekuti kanzi kune vanhu vari kunetsa kupa pressure iri unnecessary vachitizoni anzi kana Chiwenga ari serious ngaatanga abuda muZANU-PF abuda muZANU-PF kuti tione kuti anenge achimira nevanhu ndiri kuona kuti vanhu vari greedy vari kutaura zvakaita sezvizvi vanhu vari selfish because haungaziye post over isika already uri kutoseva nyika yacho kana kutoshandira nyika ubvonzi chimbosiya ipapo kana uri serious kuti unoda unobvisa medzidzo dzawo dzisi kundimekera sense but anyways ina handidi kuramba ndichitaura zvakawanda regedzai panapa ndikusiyirei commander wemweya Dr. D vachitaura nemi ndoziva kuti mune 1 or 2 3 things zvamuchanzwisisa pane zvinhu zviri kutaurwa panapa. Yes, vana veZimbabwe, ndinoziva kuti kana makunzwa kuti ari kutaura ndiani uyu, ndine chiimbo chekuti mune makuziva kuti ndiani, ndi Dr. D, komanda womweya webako. Ndoda kuzadzisira chinhu 1 vana veZimbabwe, ndinoteerera maplatform akawanda, ndikuona kuti vazukuru vambuya nehana muri kubviringidzana. Chinhu chimwe chete chatinoda ndikuudzei ini Dr. D komanda webako, komanda wemweya, ndechekudai. Kune vamwe vari kuti Chiwenga apera, kune vamwe vari kuti mumastreet hatipendi tinoshutiwa, kune vamwe vari kuti iye Chiwenga wacho ngaabude pachena tione kuti abuda muZANU. Please ngatiregei kupenga. Tanga shiria inongoti kwaenda mhepo yobva yaenda ikoko. Ini Dr. D vana veZimbabwe ndoda kuzadzisira chinonzi Chishona. Chingava Chikaranga, chingava Chizezuru, chingava Chimanyika, chingava Chindau, chingava Chindewere, chingava chii. Achizwa chinhu 1. Handizivi kuti vanhu munoda kukura sei. Chiwenga ndine hondo yangu ini, asi komanda wangu ndi General Chiwenga. Musada kumhanyira mberi kuti kwanzi Chiwenga heye zvake zvapera. Imi endai munopengera kwamakaroyerwa. Ndimi moda kumudzidzisa mimi vana 1+1 today, kudzidzisa komanda wangu Chiwenga. Musandisamusa muchidaro. Komanda wangu akakuudzai kuti kwanzi itai penyu indichaita pangu. Aireva kuti kudii? Ndini Dr. D ndada kuudzai kakuti makadzidza nezvirungu zvenyuka, ndauda kuudzai zvaaireva kuti kudini. Hanzi imi itai penyu indoita pangu. Asi hamunzwisisi? Ndasiri kuzivisa vana veZimbabwe. Andaona regai ndifashanuke. Senyanze yeIndia, Atlantic Ocean amene maocean acho mangani amene yofafiwa. Imi munoda ndinyarire kupi? Hanzi itai zvamunoita ndiite pangu. Munozvizisa? Munoda kana makaberekwa semabhegi embereko. Kana kamwana kerusva chako akasiwe kumusana kangobatwa mumaoko katange kakura, hamudi kukura. Ndubvunza, ndini Dr. D. Chiwenga ngabude, ndinonzwa zvakawanda. Ngabude pachena kuti asima muZANU. ZANU kuita sei? Atina basa nezveZANU izvi. Tiri kuda munhu ari kuda zvinhu zvodiwa nevana veZimbabwe and nothing else. Ndakanzwa mufana achitaura pane imwe platform kwanzi ngatibudire pachena ndeweZANU here kana ndewechi. What is that? Kuparadzanisa vana veZimbabwe vada kuita chisungo chimwe chete. Ndakamuzwa mufana achitaura paplatform kwanzi Mbire TV.
ngatibude. Unoda kubudirwa pachena kuti zvaita sei? Uri ani iwewe mfana iwewe? Ngakubudire kuti tizive kuti ari kuZANU here kana kuti ari kuopposition. What does that mean? Imi ndine pfuti dzangu ini ndakataura kuti ndikuba kuuya mundibate mani. Tikuda rusununguko kwezveZANU zvekuti sisi what tikuda rusununguko. Saka ndinoda mbokuzadzisira vazukuru vangu vanehanda. Chiwenga aireva kuti izvi imimi itai penyu indozoitawo pangu. Imimi povu vazukuru vangu vanehanda itai penyu indozoita pangu. Ini pachangu ndandisingadi kuti vanhu vapinde masiritini. But commander wangu ndiye akati vanhu ngavapinde masiriti. Ndiye muridzi wemasoja. Hakuna kana munhu anopfurwa. Ndii ndokutati ndiri kukuudzai. Mopfurwa nani? Imunawo masoja acho ane futi. Anokupfurai wacho ndiani? Amene kurohwa nemheni. Imi. Chiwenga munhu mukuru igamba iri. Memurati akudzese. Itai se munopenga vese vanachamiswa ngavatedze zvirikutaurwa namudhara nakomanda wangu Chiwenga. Chiwenga haasi kuda kutonga nyika. Anoda kuti vana veZimbabwe vadini vasununguke. Imi vana veZimbabwe mozosharudza president wenyu wamunoda. One man, one vote, free and fair. Ndozvari kuda. Uyu mufana akanditsamwisa. Hangatauri zvinhu zvakadaro paplatform kuti kwanzi ngatibudire pachena kuti ndeweZANU here kana kuti kuita sei. Chiwenga ndeweZANU here kana kuita sei. Angagoita wepati iro riri soja. Nei, handokupenga. Iwe mufana iwe wakataura unoda kundiudza kuti unoda kuziva kuti Chiwenga ndewe opposition here kana ndeweZANU. Chii ichocho? Wakazviziva kupi iwe mufana iwe? Handidi kuzvinzwa futi. Imi mitai soro dzamuita. Imi isitiri pofu. Ndokutoziva kwakaitwa vana vazukuru vamwana pindai murodhi. Ndopedu ipapapo. Ende hakuna chinoitika. Iyewo chizoita yake pake isapinda. Soja ringakushuta iro ari masoja edu nderipiko? Shisha munosha. Moda changu aita sei? Auya achikudrive. Imi ende munopengere kwa makaroero. Ndaenda ini.